vakomana vari loya kuna Nelson Chamisa, vakomana veTCC nevakomana vari Blue Movement. Aiwa, kuratidza unity. Tinoona Promise Mukwananzi anovhizitira Jameson Timba wamuziva mese kuti ari muzungwa. Pane message anodeliver achiudza aiwa vanhu vari on a fight, vanhu vari kusapota Nelson Chamisa, achivasimbisa kuti vakomanaka musatombomira zvenyu, rambai muri on the fight. Tisanambe namashoko adlivio achitaurwa panapa naPromise Mukwananzi aiwa aziviswa naJameson Timba. Noripo subscribe like kuti on the bell icon. Tipinda pahendo paMukwananzi anonyora achiti, I visited Honorable Jameson Timba in prison. He is well and urges you all to soldier on. I also had the opportunity to see other leaders incarcerated alongside him, and they are well and eager to prosecute struggle to its finality. As they appear in court for their trial, let's keep them and their families in our prayers and continue to offer them all the support and solidarity we can render. Ndo mashoko anotaurwa panapa naPromise Mukwananzi. Asi kuti Jameson Timba anoudza aiwa vanhu vari kuCCC kana vari on the fight, achivaudza kuti vakomanaka you have to soldier on. Ari kuvaudza nesituation yatiri vanhu vakatasana the upcoming SADC summit, achidza vakomana kuti aiwa you have to soldier on, don't stop the struggle. Vakomana uyu akatorepresenta imimi musungwa mujeri, ari kuyachivaudza kuti vakomanaka musatombomira, rambai muchiita zvinoenderana nethe movement. Kana comment section medu mutize mafungiro enyu, musangano subscribe like, chimutira on the bell icon.